Ndakasangane varoi, ndakasangane maperi shandi vake vedondita keke ndakamecherwa patani ndakasangane varoi, ndakasangane maperi shandi vake vedondita keke ndakamecherwa patani wani wavo anonzi ruthless akamenya kufesa anaganda kufesa pavoisi rake rine 10 mapesi aida kunditsenga kundigochera pamene apa umwe wakachingoscrecha kwenya s ndakutopepuka kona enitsevara kusvetrwa guka haindazvibukai kauna sichas yakuda jesus futi nekachilas ndafamba nemabinas nopedzwa nemarukas nopetwa nemarukas notsengwa nemarukas ndakasangane varoi, ndakasangane maperi shandi vake vedondita keke ndakamecherwa patani ndakasangane varoi, ndakasangane maperi shandi vake vedondita keke ndakamecherwa patani deep conscience daigaya joka attention for them ndakabva ndabloka ndakafila power pasina yekutamba vanhu vakaboshwa vasina kuloka tadzomisa ruzha vange vadya vhuta dhuma yevedhuma nevaroi guma vaikunwa ngeviceroy kaona asikati tambozive varoi hondo yakatanga zveakaita kuita noise yezvembambaira umwe akadyiwa sembambaira ndakasangane varoi, ndakasangane maperi shandi vake vedondita keke ndakamecherwa patani ndakasangane varoi, ndakasangane maperi shandi vake vedondita keke ndakamecherwa patani Yeah, you know, sometimes in life you come across some things wakati bosingeziye kuti what will make a pandemic. But what matters is your reaction towards it. Waisi, takatei muda, takaienda.